Ndikuchingamizai zvakare vadiwa vateereri kuchirongwa chedu chamazuva ose konai pastor. Pachirongwa pano tiri kuzama kubatsirana kupindura mibvunzo ingapindurwe neumbori mukati mebhaibheri. Ngatirambe tichisununguka, toda kutendai vari kuramba vachibvunza mibvunzo. Ngatirambe tichisununguka kubvunza mibvunzo. As long as evidence irimo mubhaibheri, tinobatsirana kupindura mibvunzo iyoyo. Regai titarise zvakare umwe mubvunzo wabvunzwa. This could be a completely new question. Wabvunzwa neimwe hama yedu sezvauri panapa pascreen. Uri kuti iyo vaccine ine chekuita nekutenda kwedu here? Ndoda kudaira kuti vaccine iri kutorwa apa ndiye iri kuitika mazuva ano atiri kurarama, mazuva ecovid, but haana hake kuspecify kuti vaccine ipi, angoti vaccine ine chekuita nekutenda kwedu here. Chekutanga chandira kutaura ndechekuti kubva munhu achizvarwa kusvika asvike grade 6 anenge avaccinatwa 20 plus 1 times. Ndakanozvitsvaga ndikazviwana 21 vaccines dzaunobayiwa from birth up to grade 6. Mubvunzo uri kuti vaccine ine chekuita nekutenda kwangu here? Nemamwe manzwi inoafekta kutenda kwangu here? Regai ndikasike ndati inini kurapwa kuchipatara hakuzi kuzofa kwakaafekta kutenda kwako. Hazvina kana ukama zvinhu izvozvo. Mark chapter 2 verse 17 Jesu akatotaura pamusoro pekunotsvaga kubatsirwa navana mazvikokota kana kuti nyanzvi dzezvekurapa. When Jesus heard it, he said to them, "Those who are well have no need of a physician, but those who are sick. I did not come to call the righteous but sinners to repentance." Jesu atoti kana uchirwara you need a physician. Ndi Jesu Kristo. Saka dai kuenda kuchipatara kwaikanganisa kutenda. Jesu angadai akagara ataura kuti kana marwara musaende kuchipatara because munokanganiswa kutenda kwenyu. But atoti panapa those who are sick they need a physician. They need a physician. So kana paine urwere hwauya unoda kurapiwa, sunungukai munotsvaga a physician. Kana paine unoda kudzivirirwa, sunungukai muite zvamunogona kuita kudzivirira urwere ihwohwo. Jesus never spoke against seeking a physician. Ndozvaatotaura panapa, those who are sick they need a physician. Those who are well they don't need to go to the hospital. It's fine that way. It has nothing to do with your faith. 2 Kings chapter 20 verse 7. 2 Kings chapter 20 verse 7. Then Isaiah said, "Take a lump of figs." So they took and laid it on the boil and he recovered. Arikutaurwa pa ndiHezekiah akanga arwara zvikuda kufa. Isaiah atotumwa nenono dzaHezekiah kuti wowa marwariro ako ndeye kutofa. Kanzi Hezekiah akabva achema akatarisa kumadziro akaungudza akati nhai Mwari dora ngarewo zvandakaita. Isaiah anga atobuda mumba akatodzoka dzoka. Enda kuna Hezekiah kuti ndakuwedzera dzimwe 15 years but uchapora on the 3rd day. Ndimwari akatodaro. Ndiri kusummarize verse 1 to 6 apa ndaverenga verse 7. Uchapora on the 3rd day. Then message yauya ichidaro Isaiah atoudzwa naMwari kuti udza Hezekiah kuti uri kupora on the 3rd day. Isaiah went on to administer medicine. Torai honde, sungirai paronda, anzi ronda richibva rapora. So hapana chakaipa to administer medicine kana munhu achirwara. Because Isaiah anga atoudzwa naMwari kuti uyu Hezekiah achapora on the 3rd day. Isaiah anga dai akati wazvinzwa uri kupora obva atoenda. But still paine message yakasimba zvakadaro yekuti on the 3rd day unenge watoright. Still Isaiah went on to administer medicine. Hazvinei chekuita nekutenda kwako kunzi waenda kuchipatara kunotsvaga kurapwa. Hakuna chinonzi blessed are those who are not vaccinated for they shall see God. We don't have such a verse or such an idea inorerekera ikoko. Saka ngatiregedzei kubatanidza zvinhu zvisingabatani. Ngatiregedzei kusunganidza zvinhu zvisina ukama. Kutsvaga kurapwa kuchipatara hakuna chekuita nekutenda kwako. It is not a demonstration of faith not to go to the hospital. Neither is it lack of faith to take medication. Otherwise Isaiah the prophet of God would never have prescribed medication for Hezekiah. Saka regai ndipedze ndiri pana Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. In case pane vanofunga kuti vachaponesewa nekuti vakanobayiwa kana kuti havana kubayiwa. Regai ndiverenge Ephesians 2 verse 8 and 9. Inoti iyo panapa. For by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest anyone should boast. By grace you are saved through faith, not by vaccination or not being vaccinated. Saka zvine nekutenda zvezvi. You are saved by grace through faith in Jesus Christ, not through faith in vaccination, not through faith in not being vaccinated. Kaona maakuparidza vhangeri rekuti vasina kubayiwa ndo vachaponesewa kana vakabayiwa vachaponesewa, maakuparidza vhangeri remabasa. Jesus Christ died for nothing. We are saved by faith in the death of Jesus Christ and by his grace which he gave us on Calvary. Ndo zvinotiponesesa, ndo zvinoratidza kutenda kwedu
kutenda kwangu hakaafektwi nekuti ndamwa panadol kana musoro uchirwadza. Hazvina ukama zvinhu izvozvo. It's by faith, by grace, through faith, not by vaccination or not being vaccinated. Ndoda kudayira kuti ndataura zvakasimba pachinhu ichi, uye ndoke kupedzisira tinzwa nyaya ichisimuka, because vanhu vari kutaura zvinhu zvakawanda zviri kukanganisa vamwe. Kubayiwa kana kusabayiwa ngaive sarudzo yako, but musairodzanise nekuponesewa kana kuraswa kwevanhu. Mwari atibatsire. Amen.